Ndinotenda Mwari zvikuru tigare pasi mazvitai. Regai ndikwasei chechi muzita ramambo Jesu. Amen. Vari kufara. Amen. Tinotenda Mwari nekuda kwenyasha vatisanganisa zvakare muzuva rinonzi nhasi. Zvakanaka ndikwasei zvakasarudzika vafundisi vatungamiriri vari pakati pedu muzita ramambo Jesu. Amen. Nhasi ndichada kushumira kubva kubhuku ya 2 Kings madzimambo echipiri. 2 Kings chapter 2 madzimambo echipiri chapter ya 2 kubva pavhesi ya 9. 2 Kings chapter 2 from verse 9. Ndichada kutaura pamusoro peizwi randingati anointing kana kuti kuzodza. Anointing kana kuti kuzodza. Shoko rinoti it takes the anointing to break every yoke of bondage. Zvinotora kuzodza kudambura ngetani dzinosungirira upenyu hwevanhu. So sometimes the church needs to be taught what is anointing, how to receive the anointing, or how to make the anointing work in your life. Chinhu chinonzi kuzodza chinotapurirana. Neimwe nguva mukadzi aiva the issue of blood haana kubatwa naJesu, but wakauya kuzobata hanzu yaJesu, the hem of the garment. Kuzodza kuri pa hem of the garment kukanoshanda padambudziko rine mukadzi uyu. Haana kutsanangura kuna Jesu kuti ndine dambudziko rangu, but wakauya akabata. Paakabata mukomberi wehanzu yaJesu dambudziko rake rikagadziriswa. Zvoreva kuti anointing knows where the problem is. Mukadzi ane the issue of blood paakabata mukomberi wehanzu yaJesu, the flow of the blood yakabva yamira, kureva kuti asina kutsanangura kuti ndo dambudziko randiinaro, but paakabata kuzodza, kuzodza kunoadresa dambudziko rako usina kutaura. Kureva kuti anointing knows where the problem is. So kuzodza kunokosha muimba yaJehovha. Mwari havaigona kuita chinhu nevanhu kusvika vazodza munhu vamuzodzera basa racho. Zvoreva kuti kuzodza nekumwe kutaura it's spiritual empowerment. Kusimbiswa pamweya kuti ugone kuita zvinhu zvinobatika panyama. Kuzodza it's spiritual empowerment. Kusimbiswa pamweya kuti ugone kuita maresults ezvinobatika panyama. I'll read the scripture. 2 Kings chapter 2 from verse 9. 2 Kings chapter 2 from verse 9. When they had crossed, Elijah said to Elisha, "Tell me, what can I do for you before I'm being taken from you?" "Let me inherit a double portion of your spirit," Elisha replied. "You have asked a difficult thing," Elijah said. "Yet if you see me when I'm being taken, it will be yours. Otherwise it will not." As they were walking along, talking together, suddenly a chariot of fire and horses appeared, separated the two of them. And Elijah went up to heaven in a whirlwind. Elisha saw this and cried out, my father, the chariots of Israel and the horsemen." And Elisha saw him no more. He took hold of his garment, tore it into two. Elisha then picked up the mantle, the cloak that had fallen from him, and he stood by Jordan. He took the cloak that had fallen from Elijah and struck the water with it. "Where is the Lord, the God of Elijah?" he asked. Then he struck the water. It divided to the right, to the left, and he crossed over. The company of the prophets from Jericho who were watching said, "The spirit of Elijah is resting on Elisha." They came to meet him and bowed to the ground before him. Mutsvene wakatendeka, Mwari wenyasha, tiri pano kuti tinzwe kutaura kwenyu, titsiurei, tidzidzisei, tisimbisei, mutigonese. Mbiri yenyu igokudzwa, zita renyu rigoremekedzwa. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen.
Nauya ndaverenga paita varume vaviri, Elisha na Elijah. Elijah une shoko raagamuchira maringe rwendo rwaanofanirwa kufamba, is about to be taken to heaven. Shoko iri rasvikawo futi munzeve dzemunhu anonzi Elisha, ndokubva atanga kutevera murume uyu. Vayambuka rwizi Jorodhani, Elijah ndiye paanobvunza kuna Elisha kuti chii chaungada kuti ndikuitire before I'm being taken. Uyu ndokubva ataura kuti ndingada zvangu kuti ndive nechikamu chekuzodza kwenyu chakapetwa kaviri. Please may I inherit the double portion of your spirit. Chinhu chakumbirwa panapa naElisha chinhu chemweya, chekuti chinototora kutenda kuti uzive kuti waanacho nokuti hachibatiki. The double portion of your spirit. Basa rese rakaitwa naElijah, Elisha airiona. Ndokubva apiwa opportunity yekunzi kumbira chaunodawo. Ndokubva ati ndaakudawo simba rinoshanda mamuri kuti rishande zvakapetwa kairi raamandiri. Ndokubva audzwa kunzi chinhu chawakumbira chakaoma kwazvo. You have asked a difficult thing, but nevertheless, if you see me when I'm being taken, you receive it. Kureva kuti chinhu chawakumbira chakaoma kwazvo, asi chinowanika nyangwe chakaoma kudaro. Mindiro iyoyo rega ndikasike kutsanangura chinhu ichi. Elijah is a prophet. Zvakumbirwa nemuning'ina nemufana uyu azviona kuti zvinogona kuwanika muupenyu hwake, asi amubudira pachena. It's a difficult thing. Pakaoma ndepapi munhu waMwari? Uchatarisa kuti Elijah kuzodza kwaari kusira Elisha kune challenge one mulife ya Elisha. Zvimwe zvacho zvaanofanirwa kuita Elisha kana arigamuchira kuzodza, anofanirwa kufa, afa. Pane murume achauya kuzokandwa muguva rake, paachaguma mapfupa ndo paachamuka. Zvoreva kuti the last miracle ichaitwa naElisha inodimanda kufa kwake kuti zviitike. Kureva kuti akumbira chinhu chemweya chakanaka kwazvo chinonzi kuzodza, but pane pazvinotomuuraya kuti zvimwe zvacho zvichiitika. Haugone kumutsa wakafa iwe uri pabone stage usati wafa. Kureva kuti Elisha akafa, kwete nekuti apedza basa, but kune rimwe rinotoitwa nemabhonzo ake, akafa kudaro. So uyu semuprofita mukuru ndokubva ati vafana zvinhu zvimunozvichemera, but zvimwe zvinouraya. Oza kune zvimwe zvinhu zvakakunakira, but we don't know how it can cost you. Kune zvinhu zvinogona kudiwa nemunhu, but nokuti dzimwe nguva haugone kuunderstand the pain behind what you are looking for. Wese ari kuda kubata mwana ane stage 1 yaasingagoni kunyatsotsanangurirwa yekuleba, anongoda stage yekuyamwisa. Siye baba. Chawakumbira chakanaka, but it's a difficult thing. Why? Nokuti as a prophet atarisa kuzodza kuri pana Elisha, ndokuona imwe nguva mukomana achitofa. Kwete nokuti anofanirwa kufa, ari kufa kuti achiita basa rinoitwa nemunhu anenge afa ari muguva. So uyu haana kuzvitsanangurirwa izvozvo, angoudzwa kunzi zvinhu zvakaoma zvikanzi no, don't worry munhu waMwari, ndozvida. Munhu kana ari mudiki ane zvimwe zvinhu zvaanoda zvinomuuraya. Saka uchiona kuti vakuru pamwe pacho vanokurambira pane zvimwe zvaunoda, nokuti iwo mukuziva kwawo vanoziva kuti chawachemera ichi chinenge chinotora upenyu hwako. Kani padarike papa. Condition ndokubva anzi if you see me when I'm being taken. Munhu ari kudzwa statement iyi anoona. Pasina need yekuti ukandiona, nokuti vari kutoonana vachifamba. Asi ati ukandiona pandaa kutorwa, nokuti so far handisi kutorwa, ndiri kufamba ndega. If you see me when I'm being taken, which means for the meantime, i decision yangu kufamba kwatiri kuita. But pane pekuti zvaMwari zvaakuitika pandiri when I'm being taken. Zvoreva kuti munhu agamuchire zvinhu zvaMwari zviri pane munhu waMwari, ndokunge aona zveumwari wacho zvichiitika pamunhu waMwari. Ukamuona semunhu unogamuchira zvemunhu,
Ukamuona semuprofita unogamuchira zvinhu zvemuprofita. If you see me when I'm being taken. So vakaramba vachifamba vese. Condition yanzi ukandiona. Kuona uko hakusi kuona kuri ordinary. Nokuti zvakazoitika pana Elijah handi zvinhu zviri ordinary. Pakauya ngoro dzemoto dzikaseparata the two. Akatakurwa nechamupupuri achienda mudenga. Zvichiitiko chiri kuitika ichi pane ma-chariots of fire, it's a spiritual move. Handi mabhiza aitooneka, but zvaitoonekwa nemunhu aamachuwa pakuona zvemweya. Ukandiona ndichitorwa, you are going to receive. So kuzodza kune chekuita nemaonero. Ungangodaro wakagara pedyo nemunhu akazodzerwa dzimwe nyaya dzaunongotadzawo kuona zvako. Hazvirevi kuti kusazviona hapana kuzodzwa munhu. Inyaya yekuti kuzodza kuno attracted maringe maonero. If you see me. Kureva kuti maonero ako anogona kukushayisa zvinhu zviripo. Kune murume akauya kuna Jesu. Zvikanzi Ishe nditenderei ndonoviga baba vangu. Ndikuteverei. Jesu ndokubva ati rega vakafa vavige vakafa. Statement iyo natural hairevi chinhu nokuti hakuna chitunha chinoenda kunamo. Kureva kuti pane mashoko akavanzika danditsanangure panapa. Murume uyo ari kuti kuna Jesu nditenderei ndonoviga baba vangu ndikuteverei. Abuda pachena kuti kana achiona Jesu ari kungonawo mufundisi, haasi kuona resurrection and life. Nokuti Jesu anoti I am resurrection. Ndini kumuka. Saka kune munhu auya kune munhu anomutsa vakafa, iye achikumbira time yekunoviga zvake zvafa. Saka Jesu ndokubva anyozona kuti avatsano vakafa zvekuti vakatomirirwawo kunhamo nokuti havazive kuti vari kutaura nani. Kusaziva kufa. Saka Jesu ndopakatoti kana makatofa kudai so makamirirwa nezvimwe zvafa endaiwo kunhamo. Nokuti mutoriwo nhamo zvamuri itori nhamo iyoyi. Akakumbira kunoviga baba vafa achiudza Jesu anomutsa vakafa kuti wangu mudhara ndinofushira ndipei time. Jesu ndokubva ati mafiro akadai muri kutodiwa kunhamo kasikai. Ava ndo vakafa vanoenda kunoviga vakafa. Nokuti havapiwa opportunity yekusangana neupenyu, but vanosarudza rufu. Kureva kuti munhu uyu ane maonero ekuti nyangwe aina Kristu but hamuoni seanomutsa vakafa, saka zvake zvinofa iye ainayo. Jairasi aenda kunoshedza Jesu. Nyangwe akawana Jesu, vachidzoka kumba kune munhu akabva kumba achimhanya akavasvikira parodi zvikanzi musanetsa tenzi, mwana afa. Mwana anofa sei baba vasangana naJesu? Chauraya mwana hachisi chirwere. Chauraya mwana itaipi yababa vatumwa. Pakuti kudi? Nokuti baba adai vaiziva kuti Jesu anogona kutaura shoko asina kufamba. Shoko rofamba mwana apora. Nokuti ariko akamboti shetaurai shoko muranda anopora. But baba vatumwa havatende shoko kushanda kwaro. Vanoda kuti Jesu atotsika mumba. Saka chauraya mwana itaipi yababa vatumwa. Nokuti dai vanga vane dzinoziva chaizvo vaiti taurai shoko mwana amuke, but vakati aiwa handei kumaraini. Saka ipapa ndo imwe problem ina Jesu. Pamwe pacho anoita maringe maziviro ako kwete simba rake. Nokuti simba rekuti ataure shoko mwana amuke anaro, but ukasaziziva anongoita yamunodai kufamba mese. Munotofamba zvakafa koko anga kudii hauzive zve. Jesu na Peter vakafamba pamvura, but vachitoenda mubhoti mune vanhu vasingade kufamba pamvura. Kuda kuti Jesu anofamba nevanhu vanoda kufamba pamvura, ozogara mubhoti nevanhu vasingade zvima miracles. Kuda kuti kumashaya zvinoti hagone, ari kungojoina type yenyu, ndo zvamunodawo zvekumashayiwa izvozvo. Aizve. Peter ndiye akangoti Ishe nditenderei ndiuye. Jesu haana kuti aiwa ibvai mauya mese. Anoshanda nevari kuda. Vasingade munojoinwa anogara nemi imomo maproblem imomo. Unotonzwa kuti Mwari uyu ndinaye but hasi kufamba. Anogara newe mboti imomo.
maonero. If you see me, that's the condition. So vaviri vari pakati pekufamba, uyu ane zvaakumbira ende haasati apiwa. Vari pakati pekufamba, denga ndokubva ratanga kuita zvinhu zvaro. Zvanzi pakaapia the chariots of fire, ngoro dzemoto. The two were separated. Ndandinoziva ndechekuti kana munhu achida kupiwa zvinhu nemunhu, he must be close. Anofanirwa kuva pedyo kuti agone kutambidzwa. Uyu akumbira kuna Elijah, asati atambidzwa pane separation. Ngoro yemoto yaapia iri kukonzera kuti the two kuti mumwe aende uku mumwe aende uku. Denga richiziva kuti munhu asati apiwa zvaari kutsvaga, but ratodzika kuti vanhu vave mukure nekure. Chandinoziva unofanirwa kuva pedyo nemunhu waunoda kuti akupe zvinhu. But spiritually is actually the opposite. When you are too close, sometimes you miss a lot spiritually. That's why Moses paakauya pagwenzi raipfuta, Mwari vakatomumisa. Do you know kuti Moses haana kudanwa negwenzi? Moses akaona gwenzi richipfuta akauya asina kudanwa. Akutosvika akanzi mira ipapo. Bvisa shangu nzvimbo yauri itsvene. Why? Nokuti aida kutouya kutozoona kuti iwo moto wacho usingapedze gwenzi wakamboita sei uyu. Saka Mwari vakatoona kuti uyu anosvika uyu. Adatomiswa achiri ikoko nokuti izvi ndezvemweya. Akasakipa distance haagone kunzwisisa nyaya iri panapa. Kune vanhu vakapotsana nezvinhu zvina Jesu nokuti vaifamba naye. Zvakaonekwa nevanhu vakabva kure. Vanhu vakarwira hembe dzaJesu pamuchinjikwa. Hakuna favor yakawana, vakawana hembe idzodzo. Mukadzi ane the issue of blood akauya akangobata kwete kutora. Nhamo ikapera. Vamwe vakakanda mijenya vakatora hembe dzake, hapana chakachinja. They were too close. Pano pari kuseparatwa vanhu, munhu ane zvaakumbira but pari kucreatwa distance. Ndo favor yatake kutenda kwatiri kuita Jesu ifavor yekuti haana kuberekerwa kuno. Dai akaberekerwa kuno hawaipanamata iwo, nokuti munhu ukakura naye mumaraini akazoti ndaamwari, unomuvenga. Munomisa munewspaper kuti hakuna Mwari akadai. Shuwa munokuseri kumaraini kwedu kuseri atoo Mwari. Distance iyoyo yekuti akaberekerwa ikoko ndo yakaita kuti titende kuti ndiye. Dai akabereka especially kuri kumaraini kwenyu ari mudzinza renyu. Vanhu vaiti kukwenya kuti ndimi ka muna Mwari kumba kwenyu. Wega waitoshedzera kuti handidi kubatanidzirwa nemunhu ane ngozi yake. Why? Nokuti akava close. Sometimes the spiritual yacho you lose it. So when you keep distance, zvinokubatsira spiritually. Nokuti une dzimwe nyaya dzaunogona kuona dzinokutadzisa kugamuchira zvinhu zvakaiswa naMwari pari. So vakaseparatwa. Uyu ndokubva aenda kure, mumwe ndokubva aenda kure. Paitwa distance yakadaro ndokubva paapia chamupupuri. Whirlwind ndokubva yatakura Elijah. Condition yati ukandiona zviri kuitika zvinotadzisa munhu kunyatsoona. Pese pane chamupupuri panosumuka marara. Pese pane chamupupuri panosumuka dust. Dust inoita kuti munhu avhare meso. Kukangoita chamupupuri vazhinji unoona vabata kumeso. Nokuti panosumudzwa jecha. Saka pano pane condition yekunzi ukandiona yeti zvinoita kuti anyatsoona. Ndo zvasimuka. Denga richiziva kuti munhu anzi ukandiona, iro raakukonzera kuti munhu atadze kunyatsoona. Chandakaziva ndechekuti mamwe maziso awina anzoda kuvharwa kuti unyatsoona. Kudanwa kwa Paul ainzi Sauro, achifamba murodhi akarohwa akawira pasi. Bible rikati akabva atadza kunyatsoona meso ake. But achitadza kuona rohwa ari pasi, akaita mubvunzo wekuti ndiani koishe. Hakuna amuudza kuti ndi Jesu ari kudhila newe. But asisaone ndo paakanyatsoona kuti ndiishe. Ndonga chiri simple kuti Paulo azive kuti ishe ndo vari kudhila neni. Mazuva acho Paulo ndiye airova vanhu stereki.
vanhu vaitadza kuenda kuchechi vairwa naPauro. Saka Jesu akatoziva kuti uyu ndikasamurova uyu nokuti ndiye anorova, but ndikamurova anobva aziva kuti ndiishe, nokuti vamwe vese anovarova but ishe haagone kuvarova. Saka paakatorova akatoziva ndimudhara, aya marovera aya ndimudhara, kundirovera kuti ndichitowira pasi. Ari pataipi yembama yakamudza kuti ndiishe, nokuti iye ndiye ainyanyorova, saka akarohwa ndoziva kuti rarimwe level. But achitadza kuona ari pasi, ndo paakazviona pamweya kuti ndiyaniko ishe. So condition iri pano yekunzi ukandiona haidi masviniriro awakaita, inoda kusaona panyama kuti ugone kuona pamweya. Meso ako akutomboda jecha kuti uchiona manje. John chapter 9 murume akaiswa mavhu naJesu. Miracle haisi kuti akadzoka achiona, ndeyekuti akaenda nemavhu akasarasika. Jesu akakanya mavhu akaisa mumeso, akamuti enda unogeza kuriver Siloamu. Munhu akaenda akanosvikako. Zvoreva kuti pane miracle ndepekuti iye akakutoshora ndo paunonyatsoona. Ayozve iye akangoisa mavhu waakuona, nokuti maonero ari kuita iwo ndo ari kutadzisa kunyatsoona zvemweya zvacho. So pakasimuka chamupupuri chinotadzisa munhu kuona, iye anzi ukandiona ndichitorwa, you are going to receive. Saka Bible rinoti asimudzwa nechamupupuri ari mudenga, Elisha saw him no more and he began to cry. Mhepo yatakura munhu yamubvisa panzvimbo. Munhu ane request but anofanirwa kumupa abviswa panzvimbo. Bible rinoti then the mantle, the cloak, mucheka, the jacket ranga riri pana Elijah ndokubva radonha richiuya pasi. Mubvunzo uri simple wakandichallenge ndewekuti kana mhepo ichigona kutakura murume mukuru anonzi Elijah, indava yakatadza bhachi rake, nokuti chinorema chii bhachi nemunhu. Kana mhepo ichigona kutakura munhu, indava yakatadza bhachi. Iri bhachi randakapfeka harireme kudarika inini. Saka pakaita mhepo inonditakura, zvapachena kuti nebhachi rangu inogona kutakura, nokuti yambogonawo heavyweight. Pano pane nyaya is strange. Mhepo nyango yatakura munhu iri kutadza bhachi remunhu. Chikonzero bhuku kariverenga riri kuti paverse 12, Elisha saw this and cried out. Harisi kuti saw him, saw this. Ari kuona chiitiko chemweya chiri kuitika. He cried out, my father, the chariots of Israel. And he saw him no more. Then he took hold of his own garment and he tore it into two. Zvakumbira asati apiwa, ane zvaari kuita zvinodena zvaakakumbira. Bible rakunoti kutenda kusina mabasa kwakafa. Ari kutenda kuti I'm about to receive. Saka chaari kuita chii kana akumbira a double portion? Ari kubvarura hembe dzake into two. Saini yekuti zvandiri kuda zvinhu zviviri. Saka paari kubvisa hembe dzake achibvarura zviri pachena, hazvidi kuprofita. He became naked. Kana chirungu chati he tore out his garment or his clothes. Munhu akatobvarura hembe dzake anobva ashama. Sei aita chiitiko chinokonzera kuti ashame? Nokuti Bible rati paakaona zvichiitika izvi, akati baba vangu, my father. Tsika yababa iri pachena kuratidza kuti ndo baba vako, havakusiye wakashama, vanokupfekedza. That's why paari kubvarura hembe dzake into two. Hembe uya akapfekwa naElijah baba inoenda pana Elisha, nokuti ndo ubaba unoratidza kuti ava ndibaba vanopfekedza vana. Kureva kuti ari kureceive because he has now become son. Jesu for 29 years anga asina mweya, kusvika abhabhatidzwa naJohani. Mwari vakati this is my beloved son, mweya mutsvene ndokubva uya pamusoro. The world is waiting for the manifestation of the sons of God. Kurati there is a level yaunofanirwa kusvika to become a son, to receive the anointing. Ukataura uchiti son sometimes is challenge to the ladies, but let me explain this. Munhu wese kana achinamata anoluza identity yake otora ya Kristu.
Hakuna daughter of God. By the revelation of the knowledge of the kingdom, hakuna the daughter of God. We are all sons of God. Unoluza uno wako utora uno wake. Zvafana nenganga ichidzimai ikasvikirwa unoti asekuru iya ine mazamu. Unoluza your nature. Hakuna asekuru vanosunga dhukuka. Vanenge vakarowa bhura vachinzi asekuru, hakuna zvakadaro. But ikasvikirwa so unonzwa vanhu vachiti taurai asekuru. Kureva kuti chemweya chisingaoneke ndo identity. Ukatoita nharo nekungwarisa kwako kuti hasa asekuru ndigogo unonzi unovhiringa matarinda panze unodzingwa. Pakudiwa vanhu vane meso emweya ekurespecta spiritual identity. Sachiona zvindi movie mukadzi akaparidza nokuti we are all sons of God. Akagarwa nezvaKristu kwete zvake. Amena achiri kuona vakadzi ndinotoona vana vaMwari. Nokuti it's a spiritual thing, hachisi natural. So we pari kuti baba vangu, my father. Ane revelation yawana kuti to prove kuti this is my father. Baba vanopfekedza vana. Avasiye vana vakashama. Saka uyu paangobvarura hembe dzake, Bhabho rinoti munhu chaanodyara anokohwa. Kana adyara hembe dzake dzaabvarura, chinofanirwa kudonha kubva pana Elijah, ihembe dzakapfekwa naElisha. So mantle payakadonha iye ndokubva atora. Chaakumbira ndechemweya, chaari kunhonga chinobatika ndechenyama. Kureva kuti akura kusvika palevel yekuziva kuti zvedenga ndo zvazvinoita. Chauri kutsvaga handicho chinouya. Chinouya ndo chakatakura chauri kutsvaga. Do you know kuti vabereki hatipiwe vana vatinoda, tinopiwa vana vekuzoda. Saka chiona chimwe chacho chida kuchiona ndechangu. Chine unhu wakaipa but ndechako. Hauna kugara pasina Mwari kutoda mwana anonzwisisa mwana ari right. Haupiwe waunoda. Unopiwa wekuzoda. Ndo zvimwe chete kana nevafundisi. Ndo nyaya yakaitika apa. Chiri kudiwa apa hasi mabhachi. Ati double spirit not jacket. But pakukura aziva kuti ndo zvinoita denga. Arikupe chaunoda, rinokupa chaunofanirwa kuda nokuti chakatakura zvaunoda. Kandibatsire mumwe ipapa. Nokuti mhando yemufundisi wauri kuda una kumupiwa. Wakapiwa wekuda nokuti ane zvaunoda. Anazvo. But akangodonha semucheka usina basa so. Iyo murume uyo haana kukumbira bhachi. Proof yekuti hatombofarira zvemabhachi, atombobvarura rake. Haadi zvemabhachi bhachi. Rake chari atobvarura hana basa kana nebhachi. But pane chimwe chambata chamuudza kuti iwe spirit yauri kuda it's hidden muchinhu chausiri kuda ichi. Iwe ufarire mabhachi but mweya wacho waiswa pabhachi, nhonga bhachi. Elisha ndokubva anhonga mucheka uyu ndokunomira paJorodhani. Remember kuti paatanga kukumbira vanga vachangokrosa Jorodhani. And Elijah anga arova Jorodhani rikapatsanuka vakakrosa. Zvoreva kuti paasara ari paJorodhani aine bhachi remunhu ambokrosa Jorodhani. Ifevha yaatoitirwa kuti ane nyasha dzevanhu vakatenderwa kukrosa palevel yezvinhu zvinonetsa kudaro. Saka iye ndokubva arova rwizi ndokubva raramba rakanyarara kusvika ataura kuti where is the God of Elijah. Ipapa rigari padzidzise munhu. Unoziva here kuti hapana Abraham paakafamba achipoza kuti ndiri Abraham waMwari, Abraham of God. Aitopoza ndiMwari, aiti ndiri Mwari waAbraham. Asi hauna Bible. Papi paukanzwa Abraham achiti man of God, Abraham. Abraham hapana paakamboshaina kuti ndiri waMwari. Mwari ndiye aitoti zvikakwidza ndopaidza ndiri Mwari waAbraham kai. Kunoti Mwari ane mafesi ake. Ndikukutaurira zvo. Mwari anonzwa kuitirwa mushe pamwe pacho ambozvitiwa masimba ose akazodai. Anongoti if you want to know me better. Ndiri weIdzidzi, ndiri Mwari waAbraham. Kureva kuti naMwari wacho
ane vanhu vaanoassociata navo kuti unyatsomuziva. Ndozvinamatira Mwari wangu, zvevanhu hazvina nyaya. Iye anoti haugone kuda Mwari kana wakavenga munhu. Kureva kuti tsika yake hadi kudiwa direct, anoda kudiwa so. Ukada uku obva aziva kuti tiri kuwirirana kunoku. Ukangomuda direct anotavedzeka uko. Ko ndo muchinjikwa, kamuchinjikwa unodangawo ipuranga rakadai nerakadai. Ndo Kristu kaJesu munhuzve. He became man. Saka ukadana naMwari unotodana naMwari through Jesus, and Jesus is man. So on earth kuvanhu kuti uwirirane naMwari. Ukatodaiso muchinjikwa wako wakashota rimwe danda. Ari kurova rwiza achibvunza kuti where is the God of Elijah? Jorodhani paranzwa izwi rekuti Elijah na God. Ranzwa kuti Elijah na Mwari wake vakapatana simba rekuti vagone kupatsanura rwizi. Do you know kuti kune zvinhu zvekuti haukavhe imwe distance kusvika wagona kutakurwa nevanhu vane nyasha dzekukavha distance iyoyo. Acts chapter 3. Peter na Johani vakasimudza chirema paBeautiful Gate. Kwete kumaraini, kwete kumba. Kurati kumba kune vanhu vaitochisumudza kunosiya pagedhi. Hachifambe chine vanhu vanochitakura. Kurati une imwe distance yaunotakurwawo nevamwe. Ukafungidzira kuti une zvese uri kuita mistake. Ungangodaro une zvizhinji, kwete zvese. More does not mean all. Inzwa kachirungu kadika. More na all. Sometimes you have more, you don't have all. Vanhu vakapiwa nyasha dzekunyora mascriptures Bible. Mumwe akatonyora mapisarema nekukura kwese kwamapisarema. But akandisiya rimwe page rira Jude, rinongonzi Jude. MuBible mune rimwe page 1. Rinonzi Jude. Ukatobvisa ro rashota. Kurati vamwe vese vakapiwa zvekunyora zvakawanda. Vakangonzi but zvaJude ndiye anazvo, musiye anyorewo. So you can have more, it does not mean you have all. Elisha ari paJorodhani aigona kudeclare kuti Mwari wenyasha zviratidzei makaita nemuranda wenyu. Anongoziva kuti somebody was given the grace to do this. Ndo zvakaita kuti Jesu abhabhatidzwe naJohani. Johani mudiki kuna Jesu. But pa protocol nebasa raMwari anga akaiswa panzvimbo kuti Jesu akaenda ikoko denga rivhurike. Jesu akaoperate for 29 years under a closed heaven. Rakazovhurika paakapinda chechi yaJohani. Haana kuti ndiri Mwari ndovhura yangu, akati yangu inovhurwa kana ndapinda ikoko ndokunondivhura. Kureva kuti law of submission. I'll go deeper this way. Acts 16. Jesu ari pa Mount of Transfiguration, ari pa kubwinya. Kwakaonekwa Elijah na Moses. Ndokubva adzika mugomo, pazasi pegomo pane dambudziko remwana, baba vache vachicomplaina kuti ndakauya nemwana wako wadzidzi wako wakamutadza nokuti zvikamubata zviri kuti mumoto zvoti mvura. Jesu ndokubva adzinga dzimoni rikaenda. So easy. Chisina kumaswa nevadisciples ake nevazhinji. Incident yaitika before vari pagomo. Nokuti Jesu ari pagomo koonekwa kuna Elijah, uku kuna Moses. Ukatarisa mhando yevanhu vana Jesu, Elijah anoti kana Mwari ari Mwari, he answers by fire. Moses ndiye anoti akarova dombo rinoburitsa mvura. Kureva kuti pana anoita zvemumvura, kuna anoita zvemumoto. Saka dambudziko rine mwana riri kutoda Jesu to be imparted by those who had grace concerning fire and water. Kune dzimwe nyasha dzawinadzo, but kuti dzive complete, gamuchirawo nyasha dzine vamwe. PaJorodhani pawakatarisa panoda kuti urecognize kuti kune vamwe vakapiwa nyasha dzekuyambuka. Handisi kuramba ini kuti Elisha munhu waMwari, but Jorodhani ramurambira paro pekutanga kusvika ati where is the God of Elijah. Hakusi kunamata Elijah, kwa-acknowledge zvakaitwa naMwari. David munhu anga akangwara pakudzidzisa chinonzi anointing.
akawana opportunity yekuuraya Saul, akaregedza, akati azviite kuti ndibate muzodziwa waJehovha. Yet ari kutoziva kuti aiwa this time azodzwa ndini uyu zvakatopera. But ari kuti icho chakamboita kuti ambova choice yaMwari, I respect that. So zvona handitende vhangeri rekutuka mumwe mufundisi zvachose. Whether ane zvaaita zvaunoziva auzive, izvozvo harisi vhangeri raKristu. Let me surprise you, shock you nechinhu chinonzi anointing. Elisha wandokutaura nezvake, anga ane mhanza. Kune vafana vakamuona vakaseka, nyamanza. Vafana vane humbo iripo, but vakafa nezviripo. Dzimwe mhanza siyana nadzo, unofira mahara, ndikutaurire. Zvekuti une evidence andabasa nazvo, but touch not. Kokutonga ndekwa Jehovha. Ende vanhu avatongwe pano unotongerwa ikoko. Ukatoda kutonga wototungamira, imbosiya kana uri kuno kuimbomira. PaJorodhani paita nyaya. Munhu haasi kuita munamato wake, ane zvaari kutaura ari paJorodhani. Ari kuda kukrosa ndiye Elisha, but anotaura zita remunhu asiri kuda kukrosa kuti Elijah. Indava Jorodhani richiremekedza zita remunhu asipo. Ndosaka Jesu akati kana maakukumbira, kumbirai muzita rangu. Ari kuda basa ndini, but handifani kutaura kuti Mwari paitirai mubasa. Ndofana kuti muzita raJesu ndipei basa. Ndikangotaura rangu ndakuvara, handikrosi. Nokuti zita rakawanirwa nyasha pamazita ose kuti upenyu huendeke nderaJesu. Rako harita harina nyaya. Kune dzimwe nzvimbo dzekuti ukataura rako haupinde. Kune mazita okuti ukataura unzwa kuti ndokwamabva naye, ndovakutumai naye. Pane kuremekedzwa kunouya pamusoro perimwe zita raunofamba naro. Kana mazita epanyika achipa vanhu ona, senemu yako ikangofanana neya president, unovhundutsa vanhu. Ko ukatakura zita raJesu, gona kugamuchirawo vakawanirwa nyasha mune dzimwe nyaya. Kana zviri zvepaJorodhani, taurawo vakawanirwa, vambokrosa uchiona, vamboitirwa favor. Every level yauda kusvika kune vatori ikoko kudhara. Problem, you don't want to learn from the best. Une mweya wokuti ndozviitawo. Dai wakatoyambuka kudhara, but you still believe kuti aiwa ndomira ndega, ndozviita ndega. Kana Jesu akava humble enough kuenda kunobhabhatidzwa naJohani kuti denga rivhurike, ndosaka rako rakakiya kwaJohani hauendi. Nokuti ukatarisa Johani mupfana stereki, iwe ndiwe mukuru. Ungatoda kuti ubhabhatidze Johani iwewe. But Jesu asvika pamudziso kuti mukomana, ukatoramba kundinyika panapa ministry yangu yafa. Nokuti iwe ndichingondibhabhatidza ndichibuda mumvura, ndopandinogamuchirawo mweya. Mumwe nemumwe matakagara ane nyasha in a certain area. Ane zvaanotogona, ane zvaanotoziva. Ndogara ndakaappreciate adzimai vangu sokuti dear, rudo rwawinaro nekutsungirira kwawinako handizvigone. Nokuti kwatakabva kwacho dai ndandirini mukadzi wacho, dai ndakaenda kudhara, harutokutaurira. Moyo wacho handina iwo. Wokuti kamunhu kanoswera kachingodhakwa kachikushungurudza chingoti murume wangu, Mwari rangarirei murume wangu, ina handizvigone. Agonawo kubvumawo zvinogonekwa nevamwe ka. Iwe pane kutsungirira kune madzimai kwekuti dai tiri isusu vakadzi vacho takaenda kudhara. Tigarire izvo. Zvigone iwe. Gonawo kuona strength ine mumwe kuti ugone kuva imparted. Handisi kuramba kuti une zvaunogona nekuziva, but there is a Jordan river that respects somebody's name. So you need to be humble.
Mwari anenge achingotona ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJacob. Varume vari 3 vane strength in different areas. Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJacob. Inda vachida kuziasosita nemazita aya. Ari kuti mumwe nemumwe ane nyasha dzandakaisa maari. Ukadawo zvawada munguva yefamine, shedza Mwari waIsaac akamudza kuti dyara mufamine munzvimbo yeGera, akakohwa. Ukada kubudirira munyika yevatorwa, namatawo kuna Mwari waJakobho akamurangarira kumba kwaLabhani, akamupa pfuma zhinji ari munyika yevatorwa. Mumwe nemumwe ane strength yake. Learn to appreciate others. Jorodhani harina basa kuti wakatakura mucheka, saka paakarova harina kuvhurika kusvika azotaura. Kurati pamwe pacho hapadi kurova, panoti ubude pachena kuti aiwa nyasha dzandiri kudawo panapa dzakaitirwawo Elijah. Where is the God of Elijah? Jorodhani rikati aone mazita awo ataura, tinoarespecta, toaziva. Pinda hako kana kuti zvana nemudhara ipinda. Ko ndiye akapiwa nyasha kadzekukurosa ipapa. Chechi ndinzwe. Chinhu chinonzi kuzodza. That's the statement. The anointing you respect is the anointing you attract. Zvemweya zvaunoremekedza ndo zvinogona kushanda nekuflowa muupenyu hwako. That's why zvinoda kudzidziswa vanhu. You have a choice to honor or not to honor. Nokuti secret, the anointing you honor, you attract. Kune vakafamba naJesu hapana chakabuda. Murume ainzi Simon the leper. Mark 14. Jesu paakazodzwa mafuta nechimwe chifeva, anga ari mumba memurume ainzi Simon. Kwete Simon bedzi, aizikana neurwere Simon the leper. He was not healed. Ane mapere mbudzi, Jesu akapinda mumba make, hatina kunzwa kuti ndokubva apora. Zvakapera zvakadaro. Nokuti chakaitika apinda mumba maSimon the leper, he was honored by an outsider. Munhu akauya nemafuta akasvikopinda mumba maSimon akazodza Jesu. Simon hajaidze. Simon kana Jesu akapinda mumba, no problem, angatozorespectwa nevanhu vabva panze. Mukadzi akauya nemafuta hana, Jesu hana kuenda kumba kwemukadzi iyeyo. Mukadzi akatoona Jesu achipinda mumba maSimon nomwe varume akati, ndiKristu ko. Rigete ndise offering yedu. Mumba maari hamuna kana vavhunduka naSimon. Vafunga kufani mapere mbudzi avo havavhunduke. Munhu angatodrive kubva kure kuti mukati mapinda nyasha umu. Let me honor this man. Simon harohwe nehana zvachose. Saka yakangopera chingonzi Simon the leper. Yako inogona yakadaro. When you don't honor God, inopera yakadaro. Dai Mwari atipa meso emweya. Nyasha dzauya patiri tigone kushanda nadzo. Nyasha dzatinogara nadzo dzitishandire. Nyasha dzingouya kadzimwe dzacho unotogara nadzo. Sawa, iwe Elisha na Elijah ndikutaura nezvawo. Elijah pari kutoenda kudenga ane nyaya yaitotiza pano. Pane mukadzi anga atobheja ainzi Jezebel kuti ndikamubata ndodambura musoro. Aitiza. Kureva kuti ukatsvaka weakness yemunhu haushaye. Ukatsvaka weakness hauishaye. Moses chakamutadzisa kupinda Kenani paMeribha akanzi taura nedombo yendo kubva arova. Mwari akati hauchapinda. Saka unogona kuti saka Moses haateereri ndosiyana naye. Utsvaga umwe mufundisi. Woenda kwaNoa, ndiye anorova chapomba ndakaparidza kuti anga akatodhakwa. Unoziona kuti yaNoa haipindike. Unopedzera wavhura yako ndikutokutaurira zvo. Ende yako yacho hauvhure nokuti hausiwo right futi. Unotsvaga weakness, ko hadi kutsvaga strength. As long ari munhu ndo zvinoita kuti aramba ari munhu. Akangova perfect atoo Mwari haachanamata ngaatonamatwawo. Panoramba paine difference pakati pemunhu naMwari. Hazviite kuti munhu ave Mwari, hazviite. Kune the sons of prophets vaifamba vari kure pandaverenga at a distance.
vanga vasingade kuva close. Why? Vainyara kuti ndiye mudhara wokutiza mukadzi anonzi Jezebheri ko. Ndi prophet but avane fear. Saka atidunyatsozikanwa kuti tinopinda yawo. Tetingopindira tiri kure kure. Osa kune munhu wokuti tinenge tinaye munomu. But pakuita zvinhu zvepachechi ari kure zvake. Anenge achingonyarira kure so. Ikanzi FM mumukombisa anobva anyarara so ari kure nayo but anopinda imomo. Iwa usatombonzwa kuti mweya wakadaro wanga unapita futi. Ini kare ndaifunza kuti Peter ndiye akasimba padzidzi vese. Kana Jesu paakabatwa muGetsemani vese vakatiza, Peter hana. Saka ndaifunza kuti ndokusimba. Kusvika ndaverenga kumberi pandakanzwa kuti pane musikana akaona Peter. Zvikanzi uyu mumwe wacho, Peter akaramba ka3. Kurati Peter hatize anoteera kuti arambire ikoko. Ikoko ndokwa kumusangano harofe anozorambira muno. Ndo manenge achiti zvazviite. Izva komadi kusauya. Pakangoimbwa so maimbire wayaya. That's right. Paitwecha ko wadi kurova. Mweya wa Peter wokuti anorambari munomu. Apa ndakubata. Ya Peter wabatwa. Ipapa pane zviri kutoonekwa zvisiri right na Peter. Kuna atoonekwa kunzi hakusi kupfeka. Ndi Peter ye. Iyi hairstyle wanga wanayo last week. Ndi Peter ye. Apa ndokubata apa. Aurovha ayo. Unoteera kuti urambire muno. So other sons of prophets vavari kure. Uyu ari padhuze ivo vari kure. Chiona zvinoitwa naMwari. Mucheka pawakadona, wakadonera munhu ari close. Kwete ari kure. Vaiva kure havanacha nando vakatoona Elisha. Vakamhanya vakapfugama vakati now the spirit of Elijah is upon Elisha. Yeti mweya uoneke. But vakutopa testimony yokuti mweya wacho wapaari. Why? Vakaona basa raitika paakrosa Jordan. Unepa uchakurosa zvokuti vakunyika ndo vachapupura kuti munhu ana Mwari wake. Apa padari kwene vanhu vakadaro kaona uya ayambutswa naMwari. Osa kune accident yekuti ukabuda vanhu paunotanga kusvika ipapo vanoti munhu afira mukati umu. Wonzwa kuti unotozvitaura uri panze kuti ndina ndirimo. Musati maona accident yakadaro. Kuti pamunosvika zvomutoti munhu wacho ari kuiposonza achiti ndini ari paside pako. Iwe nezvaitamo kune dzinyasha dzinokuyambutsa. Mwari ngaakupe nyasha idzodzo. Yambuka Jorodhani zvekuti vekunyika vachapupura kuti inofunga na Mwari wake chete. Apa payambukike netype yake ukaona ayambuka the spirit of God is upon his life. Akakrosa Jorodhani. Vamwe vakamuona vakapupura kuti mweya wa Elijah wapa na Elisha. Why? He was close. He was submitting. Unoti Elisha anabvira anzwa nezvakatarwa nevanhu vakawanda. Kuti ari kutiza Jezebheri. Azoda. Even vakatouya ivava. Vakatoti iwe mukuru wako haana kuenda kudenga. Ameno mugomo maenda umu. Yati kubatsire tinomutsvaga. Unooti vari kutevera but havatende zvedenga. Vanotenda zvemugomo chete. Sanzi iwe munhu waMwari haana kuenda kudenga ari mugomo. Iye ndokubva iyo nyaya ndichida kuinzwa. Whether ari mudenga kana kugomo chandinoziva I carry the anointing. Pamwe pacho mira nemaresults. Ndofarira murume akaporeswa pana John chapter 5. Vanhu vakumunetsa kuti ndiwe here ungori paBethsaida ndiwe here watakurirei meti. Zvikanzi andiporesa ndiye atitakura. Kura ndakungoteerera vanoporesa. Ive nharo handabasa nemi. Akataura hafuka murume. Vanhu vanzi watakura meti nhasi sabata watakurirei. Zvazvokuti sabata hana problem nazvo. Andiporesa ndiye atitakura. Imi mamuporese handabasa nemi. Anoporesa ndiye wandakuteerera kubva nhasi. Ingoteerera Mwari anokuraramisa chete iwewe. Teerera Mwari anokupa basa neupenyu hwako nemhuri yako. Ava nenhau dzavo nemirau yausiyana nawo.
Mwari anombokupa nyasha dzekurarama ndiada kuteererwa nekunamatwa. Unoona kuti vanhu vacho havana basa kuti wapora. Vane basa nekuti zvaataura usaite. Nokuti kuporeswa havasi kuti waporerei, watakurirei nhoo yako. Kuti chatinoda ndechekuti achingokuporesewo usingamuteereri. Iye ndobva ati aiwa andiporesa ndiye atitakura. Zviri pachena kuti munhu yanga asikade kutakura aida kupora. Chaidiwa naJesu aida both kukuporesa nekutitakura. Sei Ishe muchida kuti atakure? Nokuti pa 38 years ndo paanga akarara. Saka akasiya mumwe anoitawo 38 ari papo. Saka gara watobvisa platform iyoyi unokonzera vamwe kusasimuka. Ende kutakura kwako kunakira chinhu wani. Pese paunoda kubackslider ukangotarisa nhoo yako unozoona kuti kune kwandakabva ndikaita mafanisi ndodzoka futi. Ini pane chinhu wani chinondinspire. Ndikaenda maybe kubulawayo gweru oro kwekwe ndichinoparidza ndinowanza ndende muri yangu. Tinowanza kumaini kwandaishanda so kwekwe kwenzi kutega rifi. Ndinoratidza vana vangu mumba mandaigara. Nevamwe vangu vachiri kweko. Ndipo unoti asi Mwari dai musina kusangana ndichiri mukati komo. Usaba unonzwa kutya. Kuti komana kuna mata andisiye ndodzoka mukati. Imbozvifunga kuti udzoke kuye wewe iko kuye. Ko vamwe vako vachiriko. Munhu wese ari munhu ane vanhu vakatamba navo vachiri muarea iyo dzavanga vari. Unosvika vamwe vako vachingotendera nemasikadhi varimo. Izvo zvinondiparidzira kuti tsano musaite mafanizi nekunamata. Munodzokera panhoo yenyu iyo room yako ichirimo iyo. Shamwari dzako idzo dai utori type iyo utori pamwe chete izvo pasi pemuti womuchini wamasikadhi. So Noah was a reminder. Munhu anoziva kwaakabviswa anoramba achitya Mwari. Ukakanganwa kwaakakubvisa usazishamisika wadzokera futi ikoko. Usambokanganwa zvako. Kwakabviwa ukakudzokera hakuna kumira mushe. Zvafanira kuti munhu akamboita maristereki ikazopera anoita stress yakanyanya. Nokuti akamboexperience kunaka kweupenyu. Asina kubvira aita mari aite stress. Kwanomboziva kuti kana yawanda unodyei haazvizive. Stress inyaya kuti unenge wamboexposed kuupenyu huri nani. Saka Pauro achiti kana matesta the light of God rambai makabata paari. Nokuti kumashure hakuna kumira mushe. Rekanipedze shoko rangu ndichidai so. Jorodhani rawasiya rinoda kucross. Nyasha dzacho dziripo. Elisha hana kunamata. He followed somebody. That's law of submission. You attract strength. Kubva kune vanhu vakapiwa strength. Nyasha dzinotapukira. Chakakonzera varoora vaNoa kupona paflood haisi prayer. Vaiva varoora vake. Kungoziva kwekuroorwa unyure. Handiko kutaurira ka. Amen asikana uri kuibata here. Kureva kuti ukaroorwa kusiriko unogona kunyurira iyoyo. Amen wani kutoprofita so. Uri nyatsoroti kwandakauya ndokwatondinyudzawo. Wamwe achitopupura kuti kwandakauya kundasimuka. Vaingova varoora vaNoa, kwete maprayer warriors, varoora. Kwete maintercessor, varoora. Kuda kuti ukaramba mwana waNoa uri kuapply kunyura. Hairambwe timi. Kuda kuti inyasha dzavakawana by association nerelationship. Hazvisi mavari, but vakazembera pazviri. Rimwe simba rauri kutsvaga rakadururwa panyika rine vanhu vanaro uye rinotapukira. Wadii kuzvideredza ugamuchire favor yekuti ugone kucrossa Jorodhani. Ndokumbira tisumuke tinamati. Thank you Jesus. Shoko ndataura kana wanyatsorinzwa. Toda kuti Mwari wakuitire favor panapa. Imbomeditate hako just for a minute. Shoko ndataura warinzwa.
kuti rimwe Jorodhani rorutadza kuyambuka ridi prayer, Mwari vakatoreleasa answer kudhara. Jacket rakadonha, harisi jacket rakatakura chinoita simba rekukrosa. Kurati nyasha dzakariliswa pana havasi vanhu, igrace dziri muvanhu dzekuti imwe situation uyamba Mwari havaite mistake. Havakupe bhachi rekuti ukarova Jorodhani haripatsanuke. Mwari havaririsi mufundisi panzvimbo asina anointing nechekuita nenzvimbo. Mwari havaite mistake. Havakupe vatungamiriri vasina chinhu chiri mavari. Mukaona mapiwa Mozisi anokakama, ignowai kukakama, endai paRed Sea, tsvimbo haikakame. Munoyambuka nemudhara asingataure mushe. Don't focus on weakness. Iti Mwari mune chikonzero sei makatipa vafudzi vedu. Ndakudawo kugamuchira nyasha dzamakaisa mavari. Mozisi anokakama but paRed Sea munoyambuka. Red Sea haidi good English. Inoda mudhara ane tsvimbo. Chirungu chacho hachibude mushe. Eya hachibude but demoni rinobuda. Andisana munzwa demoni richiramba kuti English yake haisi right. Kana ukachiona chirungu but in the name of Jesus out. Munzwa richiti ndatwa nechirungu chiri right. Demoni haridi grammar, rinoda anointing. Iwo unongoswera uchingomaka English akuti but vanga vapotsa man. Vanga vasina kuitaura mushe. Mozisi kana akakakama munokrosa chete. Mwari haite mistake. Chimwe zvacho hazvidi kuti ubatwe musoro ka. Elisha haana kunamatirwa, akazvideredza akagamuchira, akasvikotaura ega paJorodhani, haana kutaurirwa. Anointing iri panzvimbo ikashanda muupenyu hwako, unotaurawo zvinhu zvinoshanda. Father, I pray, we thank you for your word that is the same yesterday, today, and forever. I speak an anointing. I speak an anointing. May the mantle fall upon the church. Even in foreign lands, the God of Jacob, you blessed him. Ari kumba kwa Labani akaita pfuma zhinji. Mwari wa Joseph, you blessed him. Ari muIjipita akava mambo. Baba, ndiri kutaura zodzo rinodena promotion mumabasa. Ndiri kutaura zodzo rinodena kubudirira munyika yevatorwa. Ndiri kutaura Mwari ane favor nenyasha. I speak an anointing upon this place. I command the ministering angels to release the mantles over your people. Vanhu ngavagamuchire kuzodza kuri panzvimbo. Vanhu ngavagamuchire kuzodza kuri panzvimbo. Vanhu ngavaitirwe nyasha naMwari anoshamisa. Vanhu ngavaone kuti Mwari amuite mistake makarilisa micheka inoita kuti vagone kuyambuka paJorodhani. Muchene, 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 muchene. Ndokumbira tusumudze maoko, tikumbira tusumudze maoko. Father, I release an anointing. Father, I release an anointing. Father, I release an anointing. Father, I release the grace. Zodze rekuti vana venyu vayambuke Mwari. Tarisai Jorodhani rekusarorwa rakamira pamberi pake. Jorodhani rekusabata mari rakamira pamberi pake. Jorodhani rekutadza kuvaka nemba yakamira pamberi peupenyu hwake. Jorodhani rakabata peumbu akashaiwa kubereka. Imi munoti be fruitful. Imi munoti be fruitful.